Amen. Tinokukwazisai vadikani maita zvenyu mauya kuzotikumba tingokurukurirana nezvekunaka kwaJesu. Toda kugamuchirai wherever you are kuti Mwari ngavakuitirei zvakanaka even mukazonzwa. Mwari ngavangokubatsirai kuti pawane 1 or 2 zvinokuitiraiwo zvakanaka. So nhasi tiri kungokurukura kuti kuda musvondo iri wangochiverenga une scripture yakuitira zvakanaka o pane vhesi kana scripture inokuitira zvakanaka muupenyu that you just want to share pamwe chetewo nesu kuti tiitirewo zvakanaka. I just want to share this verse inobva kuna Psalms 5. I'm going to share Psalms 5 verse is that Psalms 5 cannot, it's Psalms 4. Just give me 1 second ndinyatsoita make sure. Inotaura nekuva expectant. Kuti paunodana zita rashe in the morning, David anoti in the morning ndinotaura my request to you and then I wait expectantly. I wait expectantly for your answer. So when I was reading this word ndakangoitwa zvakanaka ndikati you know what, kana uchikumbira kuna Mwari kana kuti kana uchinamata kana une anything chauri kuda uchienda pamberi paMwari unofanira kunge une mwoyo uya wakatotarisira. So hausi kungonotaura kuti at least ndangovaudza Mwari ndazvisiya ikoko hamene vachadecide kuti vanoda kuita sei. But iwo mwoyo wako unofanira kunge wakatotarisira ende munhu ari expectant anogona kungoti unogona kuswera uchitarisa padhoso kana une munhu wakatasira kuti ndichazoya kumba kwako unoswera uchingotarisa padhoso ukangonzi wakanoku kana karira unotarisa padhoo kuti kuda munhu uya ndaita sei ndaasvika. So the same, we should use that same principle kushoko raMwari. Kana kuti kana tinamata kuna Mwari, that shows kuti une kutenda. Nekuti shoko raMwari rinoti when we ask or when we pray, we must believe that whatever we are praying for in the name of Jesus, it has been done. Ndozvinotaura shoko raMwari. And vanhu vautaura kuti shoko ravo vacharisvinurira kuti varizadzikise. Saka iwe ukangonyengetera usingatarisire mhinduro kuti ndichapindurwa, hapana. Nokuti shoko raMwari rine parinotaura zvarinoti hanzi kutenda kusina mabasa kwakafa. So that expectation iyaya it's very important. Ndopaunoona vamwe vai vanonzi vamwe vanoku expectancy iri pamberi mberi anonzi pamwe anenge anamatira kuti Mwari ndoda kuti mugozondiitira chakati, Mwari ndoda kuchata, anzi mwana unotanga kutenga gauni. Amen. Atitoziva kuti ndaudza Mwari vachazvizadzikisa. Andotanga kunotenga gauni because audza Jehovha expecting kuti Mwari vanotozvizadzikisa uye vazvinzwa zvandakumbira. Saka ndozvakangondiitirawo zvakanaka izvozvo kuti when we pray ngatisangoonamatai kuti I remember some time ini ndaitombotsvaga basa, ndaimbotaura naSidhori ndikati pane pandaitsvaga basa kana kuti ndikutsvaga rimwe basa ndaiita kunonzi kusubmita maCV zvekuita kusubmita. I took it like a task yekuti at least hazvingazoti handisi kutsvaga, but ndasubmita CV riya rakama ndiri mune mushoti haiwawo apa hapana zviripo ndisingatombotarisire mhinduro endewo zvechokwadiwo mhinduro yacho haitombouyi zvachose. Saka whatever we do, may we do with expectation. Kuti kana ndaudza Mwari ndanamata kuti Mwari zvakati zviri kundinetsa, Mwari ndoda kuti mundiitiro zvakati, we must expect kuti Mwari is going to reply, vacharespond, vachizadzikisa vatakumbira. Ende kana uchiexpecta, I think zvinopawo Mwari kana manyawi kuti mwana uyu kutenda kwake akatotarisira kuti ndiri kutomupindura nekuti anototenda kuti ndiriwe zvokwadi, ndiri mupenyu, ndinonzwa, ndakafanana naBhari. Saka dai Mwari vangotigonesa, that when we pray that we are also expectant kuti Mwari vanotipindura, vanonzwa zvatinokumbira. Muzita raJesu, amen. Amen.
Amen. Amen. Chenai paanga achingotaura ndatofungiswa hangu kuna Kings, kunyaya Elijah na Gehazi, kuti paakanamata kuti mvura iuye paipai, kuti havanongogara kuzvivharira mumba, but aitoti pese akagara-gara akanamata, wobva atuma muranda wake kuti mhanya unotarisa kuti zvaapapi, wobva atuma Gehazi kuti anotarisa, wodzoka achitaura kuti izvo hakuna whatever mhinduro yaaiunza. Elijah haanambodiscouragwa nemhinduro iyoyo and then stop praying. Shoko raMwari rinotaura kuti akaramba achinamata, ndobva amutuma futi, waramba achinamata, bva amutuma futi. Saka it's very powerful zvataura naChenai, kuti expectance inoshanda zvakanyanya mumumba waMwari, kuti Mwari vanofadzwa nekutarisira kwedu, kuti haungokanda CV zvataura ungoti mheno ikoko, vanhu vanozofunga kuti handisi kuaplya, saka they must know, they must see all my effort, but iwewo chaiwo usingambotarisira. Zvakawanda zvinoda kuti ukanamata kuna Mwari, you have to look forward to receive. Ndo panoshanda faith yacho ipapo, zvinobatirana nekuexpecta zvakanyanya. Saka that was very powerful. Ameno kuti vamwe vangu vane pana chine chekutaura here. Sure. Zvino muvhangeri nhasi, muvhangeri vari uko vakavharirwa. Network yavo hainenge isiri kumbowatendera kuburitsa voice. Zvatose. I think I'm just going to add on again. Pane, being expectant and all, handitika. Unozoona kuti ukada kutarisa mushoko raMwari. Shoko raMwari ukaritarisa rakaumbirirwa around rudo rwaMwari rwavanarwo nokuda kwemunhu. So vane rudo rwaMwari rwavanarwo nokuda kwemunhu rinoshamisa, zvekuti isusu tinenge tinotozviendesa kure, naJesu. Yet we are very close. Takaita like this. That's how close we are now. Pane shoko ravo parinotaura pepe, vanonzi vai, maangels anosvika paanobvunza kuti nhai Mwari, munhu chiiko zvamunomurangarira kudai? Ndokukosha kwaakaita zvekuti tiri very close to God, kutodarika maangels, vatumwa veve. Tiri pedyo naMwari zvekuti pane panozota inonzani kuna Dhavhidhi anozonyora esamura anodaro iyi. Panoti, what is man that thou art mindful of him, and the son of man that thou visitest him? For you have made him a little lower than the angels, and has crowned him with glory and honor. Thou hast made him to have dominion over the works of thy hands. You have put all things under his feet. Saka, Mwarika, so when we pray, tichiva expectant papeka, Mwari vanobva vanyatsonzwisisa kuti simba riya randakapa munhu bva pakutanga, nekuti vanotiti vanotanga vanakisa nyika, ndovanzoti Mwari vanotanga vanakisa nyika, vaita make sure everything is there first before isusu tazoibva into the picture. Vozosika munhu, after vasika munhu vobva muti ngave nesimba pamusoro pezvose zviri munyika ino, simba pamusoro pezvose zviri munyika ino. Ndopaunozoona kuti mundangariro wedu ngatigone kuchuna tumalevels ekunzwisisa kuti everything was done by God for us. It was done by God for men. Mwari vakazviitira munhu kuti anga akagara zvakanaka, and uye agenge ari padhuze pedyo naMwari. Zvakangofana nekuti kana ukaitawo mwana iwo, you'd want mwana wako kuti ambopota achimbouya achiti mama, uzongoda kuti angoramba angori kure kure newe, handiti? Anofanira kuzopota achingouya achiratidza kuti anoziva kwaakabva, anoziva paakatukurwa, anoziva kukosha kweukama hwake newe semubereki. Saka ukada kutarisa mushoko raMwari unonyatsonzwa kudumbirwa, because
Mwari vakatigadzirira zvinhu zvose zvakagadzirirwa for us men kuti tigare in his luxury zviya zviya, not kuti hanzi hatizoende through matroubles. Ndosaka paya pachinzi ndinodana kwamuri ndichiexpecta kuti Mwari munondipindura, be it something chauda kuti Mwari vakurwire, or something that you want Mwari kuti vakuzarurire masuo or what. Saka dai tango Mwari vangotibatsira tagona kuramba takangotarisa kwavari pazvose, taramba takangotarisa kwavari nekuziva kuti ndo mumasimba ose, ndiye muzivi wezvose, and he is ever present. Chinonakidza ndechekuti Mwari is just ever present, aripo ipapo. Bhaibheri rinoti haana kufanana nabhaari asinganzwe. Hanzi bhaari anoda kutosumudzwa, kufambiswa kuenda uko, ndo zvakaita zvimwe zvimwari kuti muone kuti anofamba, and agona kunge ari panzvimbo imwe chete nguva imwe chete. But our God is forever close to us, and anonzwa whenever we call, anonzwa. Saka it is up to us kuti Mwari vatibatsire, to always call on him and be expectant when we call on him. Nekuti wakatendeka sekudaro. Saka toda kungotenda Mwari nemashoko iwawa. Amen. That was so powerful. Mazvinzwira vadikani shoko ranhasi rekuva netariro pamberi paMwari. Kuti kana uchikumbira kuna Mwari, ziva kuti uri kuenda pamberi pababa vako, musiki wako, muridzi weupenyu hwako. It's not just anyone. But it's not zvataura Chenai kuti haazi bhaari kana zvimwe zvimwari zvisinganzwi. Ukutotaura nababa vako vanokunzwa. Saka expectance is very important. Saka ndichavhara nemunamato tichitarisira kuti tosangana nemifutisho ndonouya yatinamati. Vada kunyengetera manheru ano tichitenda nenguva yamatiwanisa manheru ano. Ndoda kunyengetera kana paine vanhu vasisina tariro vakatarisa this program vakatitarisa kuti kana tariro yako yapera, tinonyengetera nezita raJesu kuti ngaimutswe tariro yako nezita raJesu. Tariro yako ngaidzorerwe pakare nezita raJesu. Kuti pamwe pane zvinhu zvaungochita for many years and hapana kana fruto, hazviratidzi kuti pane chiri kubudapo. Usapere tariro nezita raJesu. Tinonyengetera tariro nezita raJesu. Tinoririsa tariro pamusoro pemwoyo wako, mundangariro dzako, kuti Mwari vakupe tariro nezita raJesu. Gamuchira tariro manheru ano. In the name of Jesus. Amen. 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 Madikani tinokuonai zvakare svondo rinotevera. Muve nenguva yakanaka. Amen.